This station is now the ultimate power in the universe. T1 station. Rocking the nation 24 hours a day. Amite. Tiza uyende kunaishe. Uya kuna baba. Tiza uyende kunaishe. Bata ipapo. Uya kuna baba. Ande kunaishe. Iwe. Uya kuna baba. Toka kunaishe. Tiza uyende kuna baba. Japa zire ikukuma. Ndasimu zapana pa muri yesimpapo. Chimandar. Mwana sikan. Yende. Otili ya madododo. Kakuna. Uya Tiza uyende takura twakumhanya iwe riri kuparurwa muri yeZimbabwe damba refuiro musi wa 1 April chinenge chaibva chingungu ndengo kudya kwemeso nenzeve muromo chingonanzvira bata wakadaro Tataura pano mufungi 1 April renenge riri kuparurwa musi wa 2 April tinenge tiripo live pa Facebook Otili ya madododo Tiza uyende ndo au pamuracho iro kufamba makagara vachiche mamiso Zoka kuna baba Mwana sikana Tino parura muri yeZimbabwe kana mazokara Ai mikai Riri kubikwa Musuwa 1 April rinenge raiva Ranyatsa kuiva zvekuti Anenge ama bwada bwidi bwa mutindi mutifu kutika kwa chembe Kutika kwa meso nensevi muromo chingo nanzi Tiza uyende yu Tizira manya Takura tuwa Kuna baba Uya kuna baba Toka kuna ishe Tiza uyende kuna baba